vadikani musi wa2 June 2018 kune makuwerere vanhukadzi vakawanda vanenge vakaungana pa27 Ridgeway South parestaurant ine mukurumbira inobikwa nhapitapi inodyiwa zvinonaka inonzi The Mustard Seed. Ipapo pari kuitika zvakasiyana-siyana. Tiri kufamba nedingindira rekuti Celebrating Woman with Mai Chisamba. Asi havasi vega kaMai Chisamba apa. Dr. Chisamba vanenge vaine vamwe, pana Dr. Gadzikwa vanenge vachitaura pamusoro pe-entrepreneurship, zviye zvakarerekera kumabhizinesi. Ivo Mai Chisamba vachitaura pamusoro penhuna nemafaro eupenyu, social forum. Tine mwana wedu muZimbabwe wamunoziva pamusoro penyaya dzekupoda-poda anonzi Rubilin ari kubva kuAustralia kuti azokurukura nema achikubatsirai. MC wenyu Florence Maposa, The Unstoppable. Mutambo uyu unotanga uri musi wemugovera nguva 11:30 to 5 o'clock. Ipapo pane kudya kuchapiwa, pane kunwa kuchapiwa, pane tumakwikwi twakasiyana-siyana. Kungatipemberereka madzimai, mabasa avanoita akasiyana-siyana. Vana baba, vana mukoma, kana vanokwanisa tengerai vana mai venyu matikets. Matikets haasi kurema vadikani, $40. Ngatisanganei kuMustard Seed.